Disclaimer: the views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and/or opinions of the Spanner Podcast Show. Viewer discretion is advised. Makadi muri Zimbabwe kwese kwa mungadai muri Mr. Spanner back again nenyaya dzinenge dzichiitika makona mana enyika. Nyaya ndakakubatira inyaya iri kuitika munyika yeSouth Africa kuKZN kana kuti kuPietermaritzburg, nyaya yekusungwa kwevanhu nemapurisa nenyaya dzekuti vanenge vasina mapepa akakwana. Nezuro kune mapurisa aitenderera achibata vanhu door to door. Kune vamwe vakatosvikirwa kuma 3 dzemakuseni vachakarara ndokubva vabatwa, ende mapurisa ari kufamba akawanda zvokuti chiro une plani yekutiza apatizike. Saka vakabata vamwe makuseni ndokubva vanovavharira ndokudzoka zvekare zvekuma 33 ndokunosvika pane dzimwe dzimba dzavakasvika. Kunonzi kune mumwewo wekuMalawi akaona kuti panapa zvinhu hazvina kumira mushe ndokubva ada kutiza akashuddwa nepfuti gumbo. But akaramba achienda zvekuti akazosara achiendeswa kuchipatarawo nevamwe vake, asi iye akwanisa kutiza zvakaoma. This time zvakanyanya kudarika nguva dzese dzavanosibata vanhu, nekuti ezvino vari kuita door to door, nekuti vanhu vemunharaunda vakapiwa simba rekuti mukaona pakazara maforena munongotiudza touya tovatora. Saka ezvinezvi vakangoona pamakaungana vanongofona moya motorwa ipapo. Guys, ngatigadzirisei mapepa nguva ichiripo kana tiine mukana. Kana uchionawo kuti hauna mukana wacho, kuenda kuZimbabwe zvichakanaka kuri nani than kuzobatwa mabatiro avari kuita. Guys, zvinorwadza ndo zviri kuitika munyika yeSouth Africa. Ameno kuti kwamuri muri safe here. Thank you so much kune vanoramba vachitisapota. Rambai muinesu tichikupai zvimwe zvinenge zvichiitika munguva inotevera.